Zilise King. Agwan bad. Zita ndiani? Zita ndi General Nyama. Alright, ndoda vunza kamvunzo wangu King. What language do blind people speak? Which means sign language. Sign language? Alright. What is Wi-Fi? Wi-Fi? Mukadzi wepadeni. Wi-Fi mukadzi wepadeni. Mukadzi wepadeni? Alright, abo. Mukadzi wepadeni anenge ane 3 years ane murume anyatsoitawo kana 1 mwana asingaite zvimwe zviya ndo inonzi Wi-Fi. Ndo inonzi Wi-Fi? Ndo Wi-Fi. What is social media? Social media? Social media ndo kanhingirikini yatinoti transaction yemari yayi yatoti social media. Kuendesa uchiendesa media and mediator. Alright. Ndima ghetto youth ka? I see my ghetto general. Alright, ndavunza. Who is the president of Africa? The president of Africa is general. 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 Mukadzi mukobvu kana mtete muda. Ni pawakadzi apa manje ndokungokwata kuti ndikazonyatsotaura chokwadi madam padeni anogona kuzoita tumafaiti. Alright. Osaka musukwanza kuanza. Ndazongopindura zvangu but sana wapera. Sana wabuda. Ndoda vese. Mukadzi mutsvuku kana mutema unoda upi? Unoda panyaya dzevakadzi dzine makundiomesera madam padeni manje. Ndoda chinhu chinongonzi mukadzi. But obviously katuma blackbone katoriko vamwe vakuedita chichi. Alright, madam tomboti madam. Madam vokandwa shoko nemwe face muroad. Vakaya vakakuudza unoita sei? Nendatoona kuti ndine choice. Nendatoona kuti ndine choice. Zveshuwa. Because kuona pavakadzi. Hapana zvimwe zvevakadzi zvekuti kana kuti ukande shoko wega unotonyara zvo. Katoona madhamu wakakandwa kana 4-5 times ka. Autoziva kuti vakasimudza heavy simbi. If a boy is handsome, a girl is what? Awesome. Handsome, awesome. Oh, handsome, awesome. Awesome, a combination in a collaboration. Swipopa generation. What is vaccination? Vaccination, it's destination. Inonzi destination yerimwe zita vaccination. Same at destination. Poseti destiny kakuti tisange tine chirwere pa destination yacho generation yacho yanda mention iyo. Oh, what is lockdown? Lockdown. Ini ndofunga kuti kushaya kwevanhu mari. Kushaya kwevanhu mari. Same ada. Noto vanhu vese vanenge vari ku lockdown vanenge vasina ana cent. Ndara nanzwa mbiri yenyu kuti munotyiwa pana pa areas. Ndofana kutotyiwa boss ndo orchestrate. Vanhu vanenge vada kundipenetrate ndo orchestrate. Vanenge sei? Vanenge vada kundipenetrate. Nongo orchestrate. Kunzanzi vanhu kana vachipfuura pana panopfuura nekuseru. Aiwa vanenge vasina mari. Boss ndingatarise ona magraft yangu esa. Andingosiya tauri nyoro kuti ndingotorareta vanhu vanenge vachida kundi anareta. Ndo orchestrate sha. Ndeupi musiyano uri pakati pe-COVID necorona? COVID necorona zvangofana nebhanana neapple. Ese mafruits musiyano uripo ndouti chimwe chinonaka chimwe hachinaki. Ndikutaurira.